Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi, hello mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 25 ekuberekwa ende ndiri kuda kuti ndinge ndichitaurawo nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini ndakabatwa chibharo naamainini vangu. Amainini vangu ava vakandibata chibharo apo pandainge ndichiri kuma grade 5 ikoko. Ende handina kana wandakamboudza nezvenyaya iyi, kunyangwe amai vangu chaivo handina kana kumbogara ndavazivisa kuti amainini vaiva nekasisitimu kekupota vachindibata chibharo. Ndakatanga kurara navo amainini kusvika zvinhu izvi zvava kutondinakidzawo apo pandainge ndava kuma form 1 ikoko. Ndava form 1 amainini vangu ndipo pavakazoroorwa. Izvi zvekuti tainge tichipota tichisangana pabonde zvichibva zvangopererawo ipapo. Ende kubva zvandakazoregedza kusangana pabonde naamainini vangu handina kana kuzomboita mumwe musikana kusvika ndichizopedza kunyorawo form 4 yangu. Then ndakati ndapedza kunyora form 4 yangu ndo pandakazoita my first girlfriend. Asi dambudziko randiinaro nderekuti handikwanise kudanana nemunhu uyo anenge ari wezera rangu. Ndinonzwa kuda vakadzi vevanhu kana kuti vakadzi vahombe kwandiri. Like now, mukadzi uyo wandainge ndichirara naye iye ainge aine makore 39 apa inini ndiine makore 25 mukoma. Ndakadanana nevakadzi vakawandisa ende mazera acho ndiwawo 33 kana kusvika kuna 50 chaiko. Ende ndinonzwa kuda vakadzi vaya vanenge vari vakobvu vakasimba, vanenge vaine mahips mahombe, kwete kuti ndinoda mari kana kuti chii, because inini nditoriwo munhu atoriwo nekabasa kakanaka. Of course handina zvangu motikari asi ndiri kutoshanda pane imwe NGO muno muHarare. Mukoma, Mwari vakandipawo nhengo yakanaka zvekudaro. I think ndo imwe inoita kuti ndinge ndichida vanhu vakuru kwandiri, cause vacho vezera rangu ndinovaona sekunge vanenge vari vana vadiki kwandiri. Vamwe vakadzi vandinodanana navo, of course ndini ndinotovabhadharira marentals avo. Handisi kuda hangu help asi iyi ndiyowo nyaya yangu iyi ende ndinotozvinyarira. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Ai, zvakangoma hazvo veduwe. Asi if you have any similar experience, please uyai zvenyu kuinbox kwangu mobva mangotaura nyaya yenyu, then ndobva ndazongoishare with the rest of Zimbabwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi, mukomanashi makadii, please post for me as hidden identity and notify me when you have posted. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakatizirawo mukomana wangu mugore ra2017 uyo ainge andibata ndainge ndichiri mhandara. Sezvisinei ndakabva ndazotanga kugara naye. After 2 months ndichibva ndazobatira pamuviri, asi vamwene havana kuratidza kundifarira. Vakabva vatanga kubvunza mwana wavo kuti munhu uyu pawakamutora ainge ari mhandara here uye wakazviziva sei kuti munhu uyu wawatizisa ainge ari mhandara. Zvadaro takabva tagara nemunhu wangu achiratidza kuti iye ainge achindida, asi kubva zvaakazongoziva kuti ndainge ndabatira pamuviri, bonde akabva atanga kuita kana ka1 pamwedzi. Takagara zvakadaro kusvika ndazosununguka ndichiti kuda zvichazochinja kana ndapona, asi hazvina kana kumbogara zvachinja. Kubva ipapo kusvika pari zvino handizivi chinhu chinonzi kunakidzwa nebonde nemurume, nekuti murume wangu anokwanisa kungovata neni ka1 after 6 weeks uye anongoita about 5 minutes anenge atopedza. Kana ukadawo kumumutsa anobva akuudza kuti ndakaneta. Weduwe, zvinhu izvi zvatova ne6 years now zvichiitika. Ndakambozamawo kufamba asi mukufamba kwose kwandiri kuita
ndiri kuudzwa kuti murume wangu murume wechikwambo chevabereki vake. Miteuro ndinogeza, ndaedza zvese zvandinoudzwawo, asi hapana kana chiri kumbochinja. Zuva nezuva anorara akandifuratira. Kanawo chinonzi kisi kana kuti hagi zvayo kubva kumurume wangu handichatomboizivi. Wedare ndakufunga hangu kumusiya nekuda kwekuti ndaneta nekugara nemunhu asina rudo neni. Handizive kuti ndinenge ndatadzawo here wedu uye ndikaedza kutaura naye anongonditi ndichachinja, I am sorry hako, asi chinozochinja hapana. Makore angu ekuberekwa, inini ndine makore 26, iye murume wangu ane makore 37 ekuberekwa. Ndibatsireiwo wedu handichazivi zvekuita ini. Ndatenda hangu kune vose vachakwanisa kundibatsira. Hei, zvakangoma azvo vedu vedare. Ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamewo kumubatsira mwanasikana uyo. Hanzi murume wangu, pandakafamba ndakaudzwa kuti murume wangu murume wechikwambo. Hei, ndo zvakashatira. Urombwa hunotambudza avo vanenge vasina kubata urombwa hwacho. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, inini ndaitawo dambudziko. This is my second marriage. First wife takasiyana mugore ra2021. Wandii naye this year April. Problem mukadzi wangu ndeyekuti nhengo yake kubva tichitanga kugara tose, kana ndapinda mukati menhengo yake I find out kuti iyo nhengo yake haitombodzii kana ka1. Iye mukadzi wangu uyu munyowani ane vana vake 2, but haasati abatira pamuviri pangu. Last week ndo pandakazombopinza chigunwe munhengo make tichitamba, ndikabva ndanzwa kuti mukati menhengo yake mune tumwe twainge twakaita kunge tukumapundu twakazara pose pose nechemukati-kati. Ndikabva ndamubvunza, iye akabva ati haazivi kuti chii chainge chiri mukati menhengo yake. Then takabva tatora picture, iye akavhura nhengo yake ndokubva atumira mapictures aya atainge tatora kuna amai vake. Amai vake vakati vachinovhura mapictures aya vakabva vati iri ndiro rinonzi sare. Mubvunzo wobva wati sare dzacho dzinozara pose pose, tupundu seizvo here? Ko chii chiri kuita kuti nhengo yake isadziya? Please ndibatsireiwo vedare. Hei, zvakangoma hazvo vedu asi vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi please ndibatsireiwo. Hei, zvakangoma hazvo vedu kune avo vanoziva kuti ndo zvinoitika here kana munhu aine sari. Please munokwanisa kuuya kuinbox kwangu mobva matumidzira ingava iri voice note kana kuti mamessages, ndobva ndazoforwarda mamessages enyu kuna mukoma vedu ava vakwanise kubatsirikana. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiisirawo nyaya yangu kuchirongwa. Kana mazoisawo nyaya yangu kuchirongwa, inini ndichange ndichizotevererawo mucomment section. So nyaya yangu yakamira sekudai so. Last month but 1 pakaita nyaya yakazoita kuti ndinge ndichizorohwa. Pane vamwe amai vemuraini medu avo vatinogara navo. So amai ava vaipota vachiuya kumba kwangu, ende vaiti kana vauya kumba kwangu vanenge vachida mamovie and the music mulaptop mangu. Zvese izvi zvainge zvichiitwa namadhamu vangu. So rimwe zuva madhamu vakazosenda mapictures muflash kumukadzi uye, saka zvakabva zvazobohwa murume wemukadzi uya kusvika nyaya yagadzirwa ichishandiswa mapictures aye. Saka ndakatorwa kekutanga, vakanditi uri kudanana nemukadzi wedu, ndikaramba. Vakandidana futi kepiri, nyaya ikashayika umboo. Then vakazoronga vari vanhu vakawanda, vakauya vakabva vanditora vakanondirova nekunditocha vachiti bvuma kuti uri kudanana nemukadzi wemunhu, cause tiri kuda kuti unge uchiripa nemombe. Sezvisinei ndakarohwa, ndarohwa kudaro mukoma, ndakabva ndazonomukira kuchipatara. So far mwedzi wapera uyo ndakabvisiswa mari iya yekunzi ndinofanira kutenga mombe. Ndiri kunzwa kurwara ende ndinonzwa kurwadziwa muchipfuva. Ndiri kufunga kuti kurohwa kwose kwandainge ndichiitwa nevanhu vaya vakawandisisa, maybe vakasiya vandipa ma-internal injuries, ende ndiri kufunga kuenda kumapurisa nematsamba ekuchipatara.
ameno kuti ndingabatsirika nawo sei. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Please ngatitaurei naye mucomment section. Hey, unoshaya kuti zvinenge zvichimbofamba sei, asi regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiisirewo nyaya yangu kune Vedare, asi chitupa changu vigai. Kana maposta ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondizivisawo kuti Vedare vanenge vati kudii. Inini ndiri mukadzi ane makore 28 ekuberekwa, ndine vana vangu 2. Ndakapinda mumba ndikabva ndabuda nekunetsa kwazvo, ndikabva ndazopinda zvekare mune imwe imba yandiri mairi nanhasi uno. Dambudziko razondiunza pano nderekuti murume wangu nhengo yake Vedare haitombomiri. Tatova negore pasina kana bonde. Iye anongoda kuita izvo zvekumanikidza zviya kuti inini ndione sekuti nhengo yake inenge yakamira. Asi kana ndikazomuudza kuti nhengo yako yakarara, iye anobva atotsamwa zviya zvekuti anobva atoburuka pamusoro pangu obva atondifuratira kuti wazondiudzirei kuti nhengo yangu haina simba. Chero ndikada kumuonesa kuti sezvo nhengo yako iri kurakidza kuti haina simba, kotadii tambofamba tinzwe kuti chii chiri kukonzeresa kuti nhengo yako isakwanisa kumira. Iye haabvumi. Zvino handichazivi kuti ndodii nai Vedare, ndibatsireiwo kuuya kwamuri kudai kutotsvakawo rubatsiro. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, asi please ngativabatsireiwo mucomment section. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma, please post my story, but ndiri kukumbirawo kuti kana mava kupostawo nyaya yangu munge muchizovigawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 37, ndinoitawo basa rekudhiraivha magonyeti. Pane zvakaitika muupenyu hwangu mukomanashi zvekuti kunyange ndikazvifunga mwoyo wangu haugutsikane. Mukomanashi ndainge ndiri munhu aiva nemusikanzwa yekuda vakadzi zvisingaiti. Ndicho chivi cheruchiva chaindikurira ichocho. Saka rimwe zuva ndakabva zvangu muHarare, ndainge ndiine rwendo rwangu rwekuenda kuZambia. Ndaiva netsika yekufamba usiku. Ndaiva ndiri munhu wekuti kana ndikaona mukadzi as long as ndiine space handisiye. Saka rimwe zuva dzanga dziri kuma12 midnight ndaibva muChinhoi ndichida kunorara muKaroi. Ndakasangana neumwe musikana uyo ainge akanakisa ari mutsvuku. Ndichangobuda muChinhoi ndakamutakura ndikaenda naye kufamba kusvika muKaroi zvekuma2 am. Mukomanashi ndakabva ndazotanga kuita bonde nemusikana uya mushure mekunge ndamutsvetsva ndokubva ndarara flat. Ndakazomuka makuseni, it was somewhere around kuma5 am ndichida kunorasa mvura. Ndakabva ndazoona kuti mutrack mangu mainge musisina kana munhu, asi vhendenyura kudai ndichida kutarisa zvinhu zvangu zvainge zviri mutrack, izvo zvainge zviine ukoshwa. Ndakashamisika nekuda kwekuti zvimwe zvacho zvandainge ndakanganwa zviri pachena semafoni neimwe laptop yangu. Ndakabva ndangoona kuti musikana uya hapana kana chaainge ambotora. Zvino izvi zvakandinetsa mupfungwa. Ndakabva ndazonobvunza guard wepatrack stop apo pandainge ndakamira ndichinotaura naye. Guard uyu iye ainge achitorakidza kusanzwisisa because akabva atondibvunzawo kuti muri kureva munhu upi, nekuda kwekuti pamasvika pano mukoma manga musina kana munhu, manga muri mega. Mukomanashi handisi kuziva kuti munhu wandainge ndiinaye chainge chiri chipoko here kana kuti ainge ari munhu. Kubva zuva iroro mukoma ndiri munhu wekuti ndinongopota ndichingosangana nemimwe minyama wekuti pose pandinofamba ndinokwanisa kungosungwa nemapurisa. Handizivi kuti ringava dambudziko rezvandakasangana nazvo here naye mukomanashi. Ndinoda ana chipanga mazano vakwanise kundibatsirawo kuti ndodii. Kana painewo muprofita wamunoziva ange achizondibatsirawo, kunyange mashoko enyu ndinomada, anokwanisa kundibatsira
kungobatsira kuti ndiwane pekutangira kuti munyama uyu ungakwanisa kubviswa sei zvisati zvapindira pakuzondidzingisa basa. Mimwe minyama yandiri kusangana nayo mukoma ndeyekuti mazuva adarika awo ndainge ndichitodhiraivha zvangu ndichitoenda kuZambia. Saka ndakabva ndazongomiswa paroadblock. Ndichimiswa paroadblock ndakabva ndatora mapapers angu ndokubva ndatoburukawo ndichiitira kuti ndinge ndichienda kunosangana naofisa avo vainge vandimisa, vainge vari madhamu. Saka ndakati ndichifambisa kuti ndinge ndichinosangana namadhamu vaya, ndakangofira nyaya yekuti madhamu ivavo ndakavasekerera pandainge ndichivatambidza mapapers angu nelicense rangu. Handizivi kuti ivo chakavabhohwa chii, zvimwe kuda vakafunga kuti ndainge ndichida kuvapfimba here kana kuti mukoma ndakapiwa punishment yekuti ndakapaka paroadblock ipapo for about 1 hour 30 minutes. Vainge vakangobata mapapers angu vachiti vari kuda kuverifya mapapers angu. Vakabva vandiudza kuti kusekerera kwose kwandainge ndichivaita hanzi it was a suspicion yekuti pane zvimwe zvinhu zvandainge ndakahwandisa mutrack mangu. Saka ndakabva ndanzi ndimbopaka paroadblock ipapo vachida kuverifya kuti mapapers angu ainge ari original here kana kuti mapapers andainge ndakabata ainge ari efake. Ndakasvika pakovabvunza kuti ko zvinoita here kuti munhu ange achiyambuka border aine mapapers efake, but zvose izvozvo madhamu ivavo vainge vasingambodi kana kuzvinzwa. Umwe musoja ainge aripo paroadblock ipapo ndiye akazotoita mwari wangu, because madhamu ava pavakatumidzira mapapers iwawo kuti ange achiverifyiwa vainge vachingoti network iri kunetsa, havasati vareceive verification. Vachiti kana vasati vareceive verification vainge vasingazondisii ndichienda nekuda kwekuti I was a suspect. Ndakabvunza kuti suspect pakai, vakati nekuda kwekuti action dzako dzawandiitira iaction dzarakidza kuti une kamwe kamhosva kauri kuzama kuhwandisa. Mukoma musoja iyeye ndiye akazotoita mwari wangu, akabva azotonditi kwandiri chikumbira madhamu kuti vange vachikurilisa, because mapepa ako ose awa tiri kuzviona kuti ari very genuine, kunyange license rako it is very genuine, but madhamu ivavo vainge vachingoomesa moyo wavo. But ivo madhamu ivavo kunyange zvavo vainge vachiomesa moyo wavo, handina kana kumbogara ndavapa mhosva, because as for now ndiri kungoramba ndichingosangana nemamwe maproblems nemimwe minyama yakangosiyana siyana. Ndakatombotakura umwe murume ende ndatakura murume iyeye achiti iye ainge ashaya foni yake. Chekutanga akatanga kutaura kuti paakapinda mutrack foni yake ainge ainayo, but nekuzoramba ndichingomubvunzisisa iwo akabva azorealiza kuti foni yake anorakidza kuti ainge abirwa nemahwindi apo paainge ari pahiking spot, zvekuti dai ndisina kukasika kufunga murume uyu aikwanisa kuzotofunga kuti zveshuwa foni yake ainge airasira mutrack rangu. Please ndiri kukumbirawo kubvunza kuti hakunawo here munhu anokwanisa kundipawo mushonga wekuti ndinge ndichibvisawo jambwa neminyama, nekuti munyama wacho wandiri kusangana nawo hautombojairiki zvekudaro. Please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.